Did you say? Nayo kuno kunonzi kwani? Kwamatasule. Kwamadzazvido. Wait. She say guys for the people. Right here. Dato tega ndimbonotsvaga kune network chaiko. Nokuti kwachireya network haisi kuita. Tambomhanya kumbodzokera kwachireya because takamboita search yedu tichitsvaga baruva saka mapurisa akamboti aiwa mboenda tigonzwa kuti vanenge vasvika here pamadhezi atakapiwa. Zviri sei network yangu kunoku iri kunetsa saka pamwe muchandiwa mushe pamwe ndichagaka hameno saka ndichangoti gaga hamozviona manje. Network yangu iri kuti mabhangu ari kuti achidonha ndatouya kunoku 18.5 kilometers kuti ndiuye kwacho kuri kunenge kuri kubata network saka handitozivi kuti apa munhu unokunyatsoundinzwa here kana kuti kwete. Andimbodeotwan iri kudonha network veduwe. Network yangu inini ndatoita zvokutouti nditoudriver 18.5 kilometers kuti ndisvike kunoku kwacho kwakutonzi network network ndokwairi kubata handimozviona manje saka ndotori hamena wanzi kwataugwa zita rako kuti kunonzi kwani ndokwandangoonawo ichibata yenet 1. So rega ringoti gaga pane nhau yababa Ruva. Baba Ruva pepepa vakaita nhau dzeshuga tikandovasiya kumondoro chiti tinozodzoka tovatora because mota medu makazara vanhu. Hamozviona mamuna about 7 people. Saka tikati isusu sezvo imimi tichizokwanisa kuti todzoka tokutora dena kumasvingo tozoita round china nekwazvishavani negweru toya kuno kugoko kune maprojects edu todi tinovasiya. Musi watavasiya iwoyo ndo wandakapiwa message nevanhu kuti vatora turuzi rani remumwe bhiridha. Ndikatozobvunza kuti ko imazviziva sei kuti ndo vatora. Hamozviona ndikambofunga pamwe chi vanenge vakungopomegwa pomwe bwove semunhu anenge achinzi ndo zvaari kuita. Ndikatomboitaurawo nhau iyoyo kuna wacho kuti ndo zvataugwa kuti hanzi patasiya baruva ipapo same day vabva vatora something chabhiridha umwewo. Saka inini ndandikakwanisa kuita ndakati sezvo ndavasiya maoko amabhiridha aya chiita sei musavarova musavatuka musatombovaudza kuti ndiri kuuya ikoko chivatora chasei chiinda kumba because vanogona kuzovhunduka. Ndo zvandakavaudza ndikatovatexterani mameseji. Saka vakavasiya first day iroro ipopo ndo patataenda kunodzosera vanhu. Second day ndo pataenda kuproject yataenda. Third day ndo patamirira appointment yataenda kuita nevanhu vekanzuru. Handimozviona I think yange iri Tuesday yatakapiwa date ratafanira kuti tidhire nevanhu vekanzuru nezvavaida kuisa panhu paishandwa. Ndo patamira tichimirira pepa chiti tochidzokera kundovatora Wednesday tinawashi tinovasiya kumusha kwavo nenhau yekuti hatingarambi tinavo kana maybe yato character yayo kuti vakuramba vachitora zvinhu zvevanhu. Handichadi kuramba ndichasa wedhere kuti kuba because pamwe vanenge vachifunga kuti pamwe vari kutora zvinhu. Ndobva ndatextira message vamwe vakomana ndadero pepe ndikavati ndiri munzira kudi kuuya but musazovachenjedza kuti tiri kuuya vanogona kuvhunduka. Ndo pandaibvunza vanhu kuti mamuna kunge mavaudza here kuti tiri kuuya kuzovatora tinovasiya kumusha kwavo. Ndobva pamwe vatiza vachivhunduka hatizivi. Vakati kwete hatina kuvaudza. Ndikati saka imi makabuda kumanguvai ende futi kazhinji kacho makomana vachifamba mabhiridha vanofamba vari group. Munhu wandoziva anofarira kufamba ega pavakomana vatoshanda navo ndisekuru Benny is not that kind of a person. Andauta zvegroup people ndo zvavatongori kubva tichivaziva vanoda kufamba havo vari 1. Ndikati ko madi kubuda navo sekubuda kwamunomboita navo akangoti asitangofunga kuti vari kuenda padhuze because ivo vabuda vachitanzi pane kasikana kandoda kunoona kepai kepazasapo asi vabuda vakairikidza matrausi.
hambozviona. Saka vati ndabuda ndakayoga matrausi ndikati koma dii kuvatevera isusu because tatakutofila sekuti pane zviri kuitika because haungati uri kubva mune imwe situation yeshuga wobva wapinda ungotora kanhu katurusi kadiki diki kwandira zvinondimekera sense. Ndobva vakomana vati chiita kubuda kunovatsvaga. Sa ivo direction yavanoti vakabuda kundovatsvaga vasvika ikoko vari kuti hanzi takasvika kune mamwe maruzevha edirection inani maruzevha ekwandinasi kumaziva imwe opposite direction nekwakushandigwa nevanhu ndokwavanga vadzika naro road vachiinda. Saka mwakomana hanzi vaifudza mombe ndo vakatozoti munhu wamuri kutsvaga tamuona asi tamuona kuno haachivhunza zhira yekuinda kumasvingo kuma4 uku isu tichigadzira ndokuda kuti tiinde ko following day kundovatora baba Ruva. Zuro wacho ndo pavakadii pavakabva vatiza. Saka ni vaderanzi vakati ndotsoka nzira yekuenda kumasvingo kanzi haisiyo isati kuzivi asi bva vati koye kuHarare kanzi dzokerai kupi kurodhi yamabva zvikanzi mukaenda nekumusoro uko mune muchinda kuCheguru network yangu ma1 saka hanzi ndobva vanzi mukaenda nezasuku mune muchesei muchinda kuHarare. So ndofunga pavakabva paya kuvana vaifudza mombe vakadzoka vakandobata rodhi inopfuura nemabhazi esei. Pakudzoka pane kuti vadzokere uku kumba kune vamwe havana kudzokera kumba kuya ivo vakabva vaenda hanzi kwaNyamweda ndoko vakabva vaenda. Vakomana vakatanga kuvatsvaga ndavandifonyera kuti tikwashandika tichivatsvakei moona kuti vari kupi. Ndopa vakabuda vakatanga kuvatsvaga ndopa vakaudzwa information iyi. Ivo vanoti hanzi pane tumwe tumagirosa turi kudhuze nekuri kushandwa ndopa vakagumira havana kuchizoenda mberi kwaNyamweda because 3.8 kilometers uchibva panoshandwa kusvika kumashopu uku. Saka vakangofunga kuti vari pazvitakishopu zviri padhuze ndobva vasvika pazvitakishopu ndobva vavashayiwa ndobva vanitemera meseji akati havashayiwa kanogoshaikwa sei ipapo kune mandari here koko kuti pamwechi ndokunga ndokwaenda akati vanga network yangu ndo iri kudonha zvisingamboiti. Saka zvikanzi vava nerimwe gurupu ravanga vakutamba naro ndofunga ravakomana vanoita zvezvikozodo ndo vavanga vakutotamba navo pa2 days ipapo. Ini chondishamisa paya ndichinzwa kuti pa2 days vanga vane mafriends avo ivavo ndozochinzwa nevamwe vakomana kuti vakavaudza kuti paya shuga vakava vatonzi hanzi pane mota yavanga vauya nayo kumaraini kwatata vasiya kuya. Ndikati mota yaani because kukwano kwatata vasiya kuna munhu waungaziva. Zvikanzi vaitotiudza kuti vanga vadii vanga vaita sei vavauya nemota. Saka mota inonzi yakasvika pagedhi ndobva vandichidzokerai because varungu vangu vadi vauya hamonzwisa manje. Saka handisi kuziva kuti manje mota iri kutaugwa kuti vanga vaiwana pagrowth point here vaiwana pagrowth point ndokuuya nayo vachida kutora zvinhu mumba. I don't know guys indanda kuita zvekuhwa. Saka sinzi ndisina kuvabvunza ivo ndisina kukwanisa kuti ndirwise kuti information yavari kuudza vanhu ava kuti vavauya nemota pamba pavanga vasiwa tahukiateka mota yaiva yani uye peposi yemota yange iri yei I don't know. Now ndochifunga kuti kuda vanga votya kuti sinzi vaudza vanhu mabhidha kuti ndandatoya nemota kuti ndisvike apa nekuti ndikati ime bariwa vagongosvika vototanga kuonekwa nevanhu musenda munhu watiri kutaura namo mind you mugokwesenda. Saka ndo mari kunzi hanzi vanga vakaudza vamwe mabhidha kuti ini ndakanga ndatoya nanatezvara guys sekuti it's funny it's not funny. Zvikanda ndana navatezvara kanzi vanatezvara ndikanzi pane bhebhi ranga ndatobatawo but bhebhi iri saka ndatoya nanatezvara kuti uye muone pamba pandogara pamba pangu. Vakomana ndo vari kutaura izvi. Saka sinzi varivo vari kutaura I don't have to believe zvavari kutaura kusvika ndadii ndakuzohwawo navo baba vati vakava vauya nemota kuma1 AM uku. Zvikanzi maitozodii maigona kutozonga imba yaground because vanhu vadisei vakavauya nemota yekuda vanga vatofeya munhu semunhu wanga akadhakwa kuda anga afeyiwa kuti vanzwa kuti anogarepi anogara nani zvofamba sei ambozviona. Saka inini manje ndakufunga matheory hope ekuti why vakazosvika panguva yekutiza vadero paya vanhu havana kuvabvunza according to ivo vakomana kuti hatina kuvabvunza hambozviona.
tikati kana musamabvunza saka chii chakazoita kuti vafunge mumwe wakuda kutisa. Kunonzi ndofunga mumwe munhu anovapa mvura ikoko ivo vanoti hanzi ndiri pamashops panyamweda pamashops hanzi baba vandivo vakauinda kune vanhu ivavo vakati kana makuinda kumba mapedza kuona bhora musandisiya. Hamonzwisisa baba mind you havasi kutomboti kana kudii vakatoti nini kana mapurisa kengwekupi ndinoinda nemi tichikutaurirai zvakadii zvakaitika. Saka ndikukudzai background in case kana because right now inini handisati ndavawana personally asati ndavaona uyezve kana pamwe vari kuarea handisi kuziva kuti manje vakarasika vachifamba nenzira yekuenda kuchegutu here kana kuti vakarasika nenzira yekuenda nepakati here havana kuzofollowa road I don't know. Saka munhu wanga aita dzakewo dzaaita inini am confused as well kuti chii chakanetsa kuti vadecide kudaro. Panzi pamashops pachoni mura murume wakudzokera nevamwe vake hanzi vava vari 2 vekumaraini handobva kuti taakuinda kuna babarwa vanga vati kana makuinda musandisiya. Vakatofamba vakafamba ndofunga zvotokona takapamezha panhu pavanotaura kuti takafamba netsoka tikazokona takubuda muroad main road tikazokona takupinda nepashortcut mujokoto. Kwanzi tafamba paya mujokoto muya baba vanhu ndobva vangomira hanzi vamira ndobva vati moda kundi wedzinotagwa nawe kwedu kumasvingo anoti kunditeyariva vachidero kune varume vaiva vanga vatsvaka ivo kuti musandisiya kana makuinda kumba ndo vakunzi moda kunditeyariva mudondo umu. Tikati kuda maybe vakati moda kunditeyariva sekuti ndikati imimi vaizodero kuti maida kunditeyariva nekuda kwei. Hamonzwisa chii chaitika vakati hatisi kuziva pamwe akafungwa kuti pamwe isusu semunhu vanga vakadhakwa tese kuda akafungwa kuti pamwe ndoda kudi kuchekeresewa mudondo imomo kuda ndobva vaita foni yange yazotofa kudhara yababa Ruva ndobva vadii paya hanzi ndokumira vakafuriza vari paya handikati handei hanzi vakati handindi ndikati imi makambenge mambofamba nayo zvikanzi tinotofamba tose because even pamba pangu ndopavanombotora mvura yekudii yekumwa. Ndikati saka sei vakazofunga sekuti pamwe vanoda kuteyariva ndini manje ndochivhunza hambozviona semunhu unoda kuhwisisa kuti chii chakanyatsa kuitika exactly kuti munhu uzodii uzochitiza imi maimbofamba mose mind you vamwe vakomana vese ava vari kumba baba vabuda voga hambozviona. Ndokuchibva chii andobva ndadzoka ndikada kuvakweva ruoko kuti handei murambere makamira papo baba vaya ndobva vaita simba ndobva vavhuzura chii maoko emunhu uyu unobatsira vanhu nemvura yekutoti uyai muchere mvura yekubika ndo vakavhizura ruoko vakati ko zvaita sei even up to now munhu yeye achitoriwo mushoko kuti hanzi handasanambozvitiwo zvandakatiwa nani nababa Ruva. Hamonzwisa hanzi vandivhizura kudero baba Ruva ndokutanga kudududza kudzokera suri handimozviona pashotikati yavanga vachishandisa kuti vadzokere kumba vatanga kudududza vachidzokera sure kwanzi baba Ruva ndokutanga kutotendeuka achitiza vatendeuka vachitiza uya murume uya muneighbor uya anoaziva mumwe wacho hanziwo yebrother yavowo akangomira chiya kuti chichikuitika uyu usiku mapasi 12 dzeusiku ndokubva ati handingaregi munhu achidzokera ndokutanga kuvadzingirira kuti handei dzokei muindepi wrong direction yedi yamuri kuinda nayo. Hanzi baba vakana nemujokoto vakananga vachitiza murume uyuyu ndiye akatotsanangura even kupolisi ndo zvaakadii zvaakatotsanangura akati ini ndakazama vedu ndikamaya ndikakonwa kuvabata vachitiza vachingoinda hamozviona handikati inini ndikadzoka ndikati indavakoniwa handigoni kumhanya ndokuramba vachinangana nemudondo baba veve ndokuchizoti vasvika kumba ndokuzoenda kuvakomana akati baba Ruva vakasvika here hamozviona zvikanzi baba Ruva havana kusvika nesuwo takavatsvaka usiku hatina kuvaona mozviona manje apa vakomana vari kungofona ini ndichinzwa information the first thing zvandakaita ndakafonera sabhuku namai Grey ndikati baba Ruva venyu vamamati chivaregererai vadzokerewo kubasa kunoko vakadzoka kuti vane problem yekutora zvinhu zvevanhu
mamessages arimo vana maigirei vachoti ngavashande musavaisa kuzvinhu zvekuti zvikuru. Ndikati inini but mwoyo wangu wanga watondiudza kuti aiwa bari vachirega vadi vainde ndopatatodhisaidhana nawo achikati akunovadzosera because atingati wavaregerera nawo akungotora nyangwe kanhu katikitiki kasina musoro. It seems as if pane zviri kuitika kwavari tisitotodera kuti gondo kuno inangu handingazivi life history yavo kuti zvinovabatawo kusvika level ripi. Ndopandakaudzwa namaigirei kuti kune imwe incident yakazomboitika vaenda mhino kuti kunyaradzere kana kuti kudii vanhu vakashayiwa makapu vari pavanga vari vashayiwa makapu. Chakazoshamisa vanhu makapu akawanikwa ani mupudumani mabaruvha saka vadzosei asi maigirei vanga vati vasungisei ngandinangwasi kuvasungisa shega ndivadzosei ikoko ndikangovawana handikwanisi kuti ndisungise babaruvha kuti achikwadi munhu wandoti ndohwira tsitsi zingaiti mozviona manje sanjowahwira tsitsi kudere ini ndikaona kuti ndikavasungisa ndaiwaza kuti ndavaita utsinye ndochingovadzosa kana ivo vachisungwa regai vasungwa vari kupi vari kumusha kwavo kwete kuti ini ndonzi Shema ndiye akasungisa pabaruva hazvina kundimekera sense katirega tinovatora vadzokere imimi vokubira ikoko mosungisana navo mozviona. Ini ndikambotenga kufunga kuti ririko here spiriti rekuti kana vanyanya kutsikirirwa spiriti iroro rogona kuzongoputika rototanga kuchitoita zvinorova zvakadero. Ini mina I've never come across nezvinhu zvakaita seizvozvo. It's my first time mozviona manje kusangana nekuti wabva kuita izvoita izvi. Personally handisati ndambosangana nazvo hamozviona manje. Ndadi paya ndikati kuvakomana imimi kana mavashayiwa futi vakazodivhaidhana vakati vamwe uku haya unoziva zvinogwadza unoziva kuti unokunyatsa kufunga kuti saka what went wrong navo hausi kuti uri kume vanhu vese ari kungozvifunga kuti saka chii nauti hakuhwa tsitsi kuti kudai izvozvi varyei vari pai hamozvinzwisa manje. Ini nekuti kuvatora bheki for the meantime handikwanisi kuti ndichivatora bheki nekuti kana ivo uyu last person akavaona achizama kuvabatsira akatizwa navo ini handingazivi kuti ndingavaita sei hamozviona manje. Ndabatwa nasabhuku vamanyawo vakati ndo situation yatachisangana nayo kuno kwachivi nabaruva wanga wambotizamira zvokwadi uchivatora kuti vashandire mhuri yavo mozviona manje. Saka zvade kudava handizivi kuti spiriti yavo yakanyumwa here kuti ndakuya kuzotogwa kunodzoserwa kwachivi. Ini zvemweya handizvizivi handisi muprofita. Zvadiro paya tarova mota kubva makuse takafamba nawashe vedu takafamba mozvinzwa bozina ndakuti inovadini inovaita sei ndakavahwira tsitsi vedu weye ndichifamba kudero wachikira akati munogona kuvawana. Vanhu vakaswera vachisecha everywhere zuva rose vanhu vakasecha even nemunhu yeye akapesera kuvaona aivapo pasechi team achivatsvakazve. Babaruva vakashakwa vakaenda vakandoonekwa kuti pane dondo ravanenge ndofunga pavakavata ndokumuka neshoka yavo vakaitsvaga kusvika vasvika nayo panyamweda. Handimozviona vasvika panyamweda baipa shoka yayo ndokudhisapira zvisinewo. Pane wanzi mupurisa wekwanyamweda ikoko akatotaura kuti munhu wamutaura ndakamuona achitamba marekodzi kupi mune rimwe bhawa ndikazomuona kublay akangostika akangomira. Hamozviona akangomira paipa hanzi ndikatoti koitaipi ndeipi akatombofunga kuti pamwe munhu usina kunyatsa kuti horuno mupurisa hanzi achitotaura kudera kuti anga akangostika pavakaona kubleya kwacho ikoko akatoti vanhu vabvepi uyu hatimuzivi uyu moona kumaloka uku vanhu vanenge vachizivana. Mupurisa otodera kuti munhu iye ndakamuona tikati inodai pakazika moti ari kutotsvakwawo uku pakakwanisa kuti munhu adi afone kuti munhu wamukutsvaka uko tamuwana kuno kwanyamweda uya mumutori bosi taitova muzhira kundovatora kuti ndovasiya kumusha kwavo. Tasvikawo tatsvakawo tazama kudii tabva tadzokera futi kupolisi because makuseni vanhu vanga vamboenda kupolisi vakanzi kana mavashaya modi modzoka zvemanheru ini ndinda ndine information yavo yose zvokubhuku kwavo madate of birth ndinda ndinawo tobva taenda futi kupolisi
taenda kuyekera kupolisi kuya tikandota mastatement edu ose uye nobva vatombotaura kuti makambo ashayiwa rikati ndakatomboashayiwa kwatata vasiya kusenda kugokwesenda uko vakazodzoka kumapasti 1 am asi vavatengesa hochi shuga ndo yavanga vatengesa hamozviona manje zvikanzi ko mari vanayo here ndikati dambudziko riri kuita ndokuti isusu pese vatachita maproject nawo mari dzavo vaitumira vari padivi votaura kuti tumirai mari yakati kunani kuna sabhuku saka apa pavari kurya mari idzi handisi kuziva kuti varya mari yejini here because vanga nejini dzva ranga rine 2 days old saka handisi kuziva kuti jini iroro rakazowana bhaya here because vemulocal vanoti vakavaona vachitengesa jini reblack nerimwewo vachitoti kutengesa jini ndikutengesa rekeni ndikutengesa netisheti hamino nechifuti zvavakatengesa hambozviona saka navakatengesa izvo handisi kuti futi vaitengesa nemari ini ndanda kushona matoti kana vakatengesa ihope vakatengesa zvakati one day zvinhu zvavo ivo because uku kumanje kuti vabate zvinhu zvekuproject na kuti zvevamwe vanhu kubva muso wazikanwa kuti vaterwa turuzi yeni yabhirida uyu hakuna munhu anga asingachavasiyi sokuvamonita chese chavabata vanga kudi vanga kumonitiwa nevanhu saka vanga vasina chance yekuti vabire mamwe mabhirida kana kuvasecha ambozviona ini ndikabvunzawo tikatasa zvinhu zvese zveprojekti zvakakwana tikatasa vanhu vese kuti ndikatoti vanhu taurai kana mune zvamakabigwa ndobva ndaziva kuti makabigwa chiinavo tizvigadzirise amozviona ndopa vakatanga kutengesa hembe dzavo because vava vachimonitiwa ini ndakatoti pavari ziso ravo vatarire sezvo ndiri muzhira kuya kuzovatora ini ndaibva kugokwesenda ndokwandaibva saka mind you gokwesenda kuti ndinobata Harare Montoro hanimozviona it's about 400 something kilometers saka inengoti tarirai munhu paari mazviona musamurega vadero paya taripota vakati oraiti mapurisa tovapa meno mahours zvemutemo pane mahour vanotaura kuti tovapa mahour kati taita vanyora mastatement ose zvose tasiya information tatorawo nhamba dzemapurisa vakati nesuochi tikavahwa kuti vasvika kumusha kwavo tinobva takufonera kuti vasvika saka pane mapictures anofanira kuprindiwa nekuti vari kumusha zuro ndakafonazve ndikati vasvika here ini handikwanisi kuziva kuti kusvika kumasvingo neshoka uchibva kudivi reHarare neshoka zvingaita mazuva mangani. I personally don't know. Hamozviona. Saka ni kana varipo vari divi masvingo road divi mongoti sendiro magrupu because ndekufunga kuti pamwe instead yokuti vafambe neroad kuda vakadzokera nemumajokoto azvishamisi kuti vakatorwa nejadzimira izvozvi mozviona semunhu wakamanya uri usiku akatiza. Ndo problem yatasangana nayo ipapa saka kuti ini ndisatawo futi effort ndakambotaura muvideo sandati ndiuye futi kwamuri nhasi kuti vane hama vedu kana zvichita mongoti screenshot rawo mapicture awo aBaba Ruva because handisi kuziva kuti right now pfungwa dzavo dziri right here kana kuti kwete uye handisi kuziva kuti road yavakatora road yainanga neHarare here kana kuti right now vakatora road pamwe inoenda nekumusoro kuya kunoenda kwamubayira kuya. Handizivi manje saka kuti tikalculate and hazvisi right kuti ndongonyarara tongocalculate kuti pamwe vachasvika. I should also take action. Moziva kuti neniwo ndotori nestress tachokwadi pamberi paMwari. I'm so stressed kuti ndizive kuti vakatora road ipi. I don't know. Iyo kuti ndizive kuti vanga vakapfekei vakomana vanotanzi vanga vakapfeka bhachi reblue riya reworksuit ndora vanga vakapfeka iri trousi vakakonwa kuziva kuti kala ipi asi shangu vakaisa vanga vakapfeka hanzi shangu vanga vakapfeka iyi inoita sezifamashuri yariya rebrown ndora vanga vakapfeka ziguruso ori rinoti kwatsikwa so unyazowanda kugwadziwa ndo type iyo handisi kuti vanonzi ndo matimbaland eko ndochi iroro ndo ravanga vakapfeka shangu trouser hakuna munhu wakakwanisa ndiudza kuti vanga vakapfeka zverudzii kuti ndizoti vanga vakapfeka track bottom ine blue nemaline mumativi I don't know asi jacket reworksuit ranga riri reblue rekushanda riya rekumaworksuit edu ekubasa ndora vanga vakapfeka. Saka ndisi kuziva manje kuti havazosviki pakutengesa izvi zvavanga vakapfeka here because munhu zvavo vakangosiya
ngade vakachioneka vamwe kuti ndaenda kufunga kumbofamba neshoka ndiinde zvaigona kubatsira. Mozviona manje. Saka vana sekuru ndakataurawo navo zuro ndikati ndo situation ndisingazi kuti vaisimbozviita here zvikanise munhu wo waishanda pedo vaigona kungoti kana ndisingachadi basa ndovongosiya votodzoka kumba. Hino gwendogunoku kwaita kuri. Saka inini vedu vekuti chokwadi ndotova nestress rai. My prayer ndekungoti I hope sizo ari munhu angabatwa neshavire kuchitora problem yandatinotisa kuna babaruva tisikati kunyeberana kana kurovaimbwa tikaviga mupini. Problem yandazonotisa pawiki iro ravatotiza iri iproblem yekuti vanga vapindwa nemweya wokuba. Saka prayer yangu ndeyekuti kwavari kufamba ikoko I hope havasi kuzopindwa nemwoyo wekuti regai ndibe apo so that ndiwane mari yekuti ndifambe ndichiita sei ndichimwa izvo kupamwe nditori nestress pamwe vakatodhakwa somewhere. Hambozviona. Saka handisi kuziva manje kuti direction yavari kufamba nayo iyoyo havasi kubira vanhu here vachifamba vachiinda so that he can survive. Inini personally tikavawana tinongonodi tinotongoekera tinovasiya kumba kwavo. Ini ndingoti kwavari kwacho ikoko zvino manje kumamisha ndiani angaziva kuti babaruva munhu wepafacebook vakabira vanhu mumaruva kana kuri kuti ndizvo zvizvo handikufunga kuti sezvo vandi vakanga vanzi vaida kurova neshotikati nemumatondo vakadzoswa kurodhi. Mozviona manje. Saka yo hai ndotova nestress but whilst tichidero tichivatsvaga ndofambisawo mamwe mabasa tichivatsvaga kudero vanokwanisa kuvaisa mumagrupu please kana vari vedirection rekokoko zvichinda nemasvingo road mongovaisawo kuti vane vavaona hanzi zvakafamba sei vakatizei usiku ndopavari kunzi vakatiza mudondo vachidzoka kubva kubhawa ndopavakanga vane vamwe varume vaviri ndobva vatanga kutiza. Handimozviona manje. Excuse me. Saka vanhu vane mafamily vari kokoko chandangokumbira itai mascreenshot wababaruva mongotiwo ndo munhu watiri kutsvaga uyu kana vachikwanisa vanenge vaonawo kana murodhi please vatoremo ndovasiya machivi umomomo because handisi kuziva kuti vakabatwa nechadzimira here kana kuti havana kubatwa nechadzimira pavakanga votanga kutiza pacho ipapo. I don't know. Mozviona manje. Handitozivi. Ini ndikungoti dai tikangotangoona kuti vari kupi. Nhasi ndambofona futi ndichibvunzawo vakomana kuti makambonzwawo anything here. Hakuna chavakahwawo. Vana sabhuku ndambotaura navo hakuna chavakahwawo vavako. Mozviona manje. Saka handisingazivi kuti maybe ndikangoti pedzei zvandiri kuita kunokwanikwa excuse me kwachireya ndichamboendako ndinotora zvinhu zvavo ndoinda kumbonoona ana sekuru. Handimozviona ndikaona ana sekuru ndosiyo zvinhu zvavo ndichinyatsa kuvatsanangurirawo zvakaitika nekwandiri kuno kuti ndisiyezve ndiite sei ndionasa kuti hazviiti. Saka ndichambonyanya kusasa social media kuti vanenge vavaona please ngavatizivisewo nhamba dzanasabhuku ndaisa futi apo. I don't know kuti ispirit here kana kuti kurasa njere here. I can't testify. Handizivi nekuti pacho pavari kunzi vakatiza vava vakadhakwanzi nezvikozodo. Handimoona manje. Saka ndikuti apa inini ndotopererwa guys like I don't know. Yo saka meno pango chambozama kumboprinda mapicture avo futi timboona kuti kumusango machoni mavakatizira macho vachinda namo ndaiziva kuti vakaenda nedirection ipi. Hakuna ari kuziva kuti vakatiza nejokoto direction ipi. Hakuna anoziva. Vemabhazi bozi kunyanzi kune rimwe bhazi rewhite so roenda Harare nerimwe rine yellow negreen. Rine yellow negreen rachoni iroro vakati hativazivi pamwe vangokwira hatizivi. Hamozviona.
then rewaiti rachoni riri kunzi ranga richinzi rizuro. Ndoparaida kubvunzwa kuti vakavaona here, vakangoti hativaziviwo. Hanzi kubhawa kwavaitamba marekodzi vakatobuda vakatanga kufamba vari 3 nevamwe vanhu maneighbor acho wavanga vakumbira kuti musazondisiya. Saka ivavo vanhu ivavo ndo vari kuti ndo vakapedzisira kuona baba Ruva. Varume vaviri ivavo ndo vakapedzisira kuvaona, ndo pavakatanga kuchitiza baba Ruva kuchidzokera nedirection yekumashops, asi vakazopinda mudondo vakavakoniwa. Saka guys vanenge vane hama wopamwe vane direction yekuenda ikoko, kana varipo mongo audzawo kuti pandiye munhu watiri kutsvaka, because handisi kuziva kuti kunditi vanopenga. Ini handikwanisi kutestifya kuti baba Ruva vanopenga, handizivi kuti vanopenga here. Hamozviona. Pamwe vari kungotenderera vari pasango 1, but vanhu vakambovatsvaga, including ivo vacho vari kuti vakapedzisira kuvaona, vakatsvaga ndo vakatoenda kuti pavakapedzisira kutizwa navo vachiinda. Mapurisa vakati vakambovaona vari kumabhulea vakangostika. Saka ameno saka pakaipa. Kumapurisa takatoenda guys, mapurisa takatoenda zvokuti ndoda kutombozama kuvabata futi nhasi. Zita ravo vanonzi Tinevimbo Manjiva. Mascreenshot mongotorawo mapicture guys, vanhu vangotenderedza because I personally don't know kuti vakatora direction ipi. Vaibva kunhingi kwaNyamweda ndoko vakapedzisira kuonekwa vari, ndobva vazotiza. Sa inini ishu yangu iripo ndeyekuti handizivi kuti makuseni kwakakaedza, nekuti vari kuti hanzi patakatedza shoka dzoradza kuti yakadzoka futi nepaNyamweda. Handizozivi kuti vakakwanisa. Chandiri kungofara ndechekuti handiri pavakanga vachirasika vakambobvunzwa kuti zhira yekuenda mumasvingo ndeipi. Kuti ndizive kuti vanga vane mari kuti vanga vasina handizive, because munhu angati akabata mari ari kubva atoimwa doro. Aya vanga vakarasikira kumhondoro ndoko vakarasikira ndo apa ndikuziva kuti manje vakarasikira kumhondoro kuti vakarasikira mberi, because kumhondoro ndoko vakatanga kutsvaga direction yekupi yekuinda kumasvingo. Saka kana vakatora shortcut yekuna nemumatondo manje handizozivi kuti havana kundopinda nemumapurazi evanhu here kana kutorohwa nechadzimira futi mumatondo. Saka ndo zviripo, asi kuti nditi vakatora direction yekuinda nekumhondoro mubayira handizivi futi, because takamboishandisa iyoyo. Saka obvious vanga vaziva kuti kuenda kumusoro uku kuda ndokunda kucheka.
handizozvo kuti manje inini ndikabva kunoku maybe ndichatombofamba nemapicture avo tombomanamira hopefully tichingoti kana vasati vawanika, kana vawanikwa totofara totongoratidza kuti ava vawanikwa vari apa zvobva zvangoperawo, handombovasiya zvachose guys, because ini ndindatone BP hombe manje, because chandoda kuti vamwe vari safe kwavari uye havazoiti zvinhu zvinoita kuti pamwe vazorohwa nevanhu kwavari ikoko. Saka ivo pamwe vakagura semunhu anofarira doro, ndisikatozivi kuti bhozi hanzi manhero acho nevanga vakadhakwa futi zvisingaiti, saka vadhakwa futi zvisingaiti. Handizivi kuti manje vakanga vachiri nebhasi fare here kana kuti vakaprefera kufamba netsoka vachimwa mari yachoni doro, handitozivi. Isu tichibva kuHarare because tikashandisa rodhi yekupinda ikuna nekumbudzi tikapinda tikaenda kumondoro, tasvika ikoko maposta panapa then ndikuti ndichaisawo mapikisa angu panapa anokwanisa kungoisawo magrupu kuti ndiye munhu watiri kutsvaga uyu, especially side remasvingo rodhiro ndo ratiri kunyanya kutyira pamwe ndo mavari kurasika vari ikoko. Saka while tichimbovatsvaga kudero, ndichazoendawo kumusha kwachoni kwana baba Ruva vachoni, ndonotaura nababa wacho kuti ndo zviripo patakataura idi pafoni, but I feel like it's proper kuti tiinde kwavari baba vachoni kwaChivi. Ndichaenda ndikapedza zvekuno kwaChireya, tichiri kumbovatsvaga kudai nemapicture, muchinditenderedzerawo magrupu kuti ndio munhu watiri kutsvaga uyu. Vakaonekwa vanenge vangovaona, ndaisa nhamba dzangu nedza sabhuku, munongoekera, munongotifonerawo, mongoudzawo hama dzenyu kuti mukavaona vachitorawo zvimwe zvinhu ngavasarova please, vanongotifonera then tosvika kwavanenge vaonekwa kwacho ikoko, tosvika kwavanenge vaonekwa kwacho ikokoko ndo munamato wedu watinawo, handimozviona manje. Saka ndichaisa uyu ndakuisa, ndichatsvaka mapicture anonyatsokuonekwa face yavo ndoisa motisiro kuhama dzenyu dzese dziri alongside iroro mondoro, zvodzoka bhitirisi chiinda chivhu kusvika tasvika kumusoro ukoko ndo area tiri kufunga kuti obviously vari kurasikira vachifamba nayo iyoyo. Saka shaona kuti next week patinopedza pa progress yedu inenge yakamira sei. Isu chaisa futi mamwe mapicture ikoko kwacho kunhingirikini anoiswawo panhingirikini paNyamwenda, pamwe vari kutorasika vari mudondo rekuNyamwenda, handizivi, hamozviona. Hatisi kuziva kuti vari kurasika kana kutomboti dai taikwanisa pari mukomana panoita off totombomupa mari yechikombi kuti enda unonamira pamagrowth point ari along the way iyoyoyo kuti pamwe anogona kuonekwa, hatizivi. Handizozivi manje kuti Marare vakamupinda here kana kuti vanogona kungochiva kalife kekuti keMarare kanoita here, ina handizivi, asi ane angovaona please motizivisawo. Anyway, ndo zviripo right now timbori kwaNyamwenda ndokwatiri kungopesa imba yamukoma Tobias, then from there tichaenda kwaChivi. Zviri nane kuti havo baba vatikavawana nyange vakandovhura hombe, nyange vakatengesa kana musha, it's better that way, because hii stress yandiratopinda apa inini nekuda kwavo handifungi kuti ndinoideserve anyway.
Hai kwaNyamweda hai hakuna. KwaNyamweda kwese area yese hakuna vako. Ndotombofunga kuti pamwe vari kurohwa nechadzimira womboti tinamata kuti dai vangowanikwa nemwe munhu anovaziva vakwidza mota. Anyway, ndakukata zvangu right now.